vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichizongofumurawo izvo zvinoitwa neex-husband yangu. So mukoma, regedzai nditangire pakatangira nyaya yangu. Inini nemurume wangu wekutanga, my first husband, takambonetsana kwenguva refu mukoma, then we went our separate ways. Saka iye akabva azondisiya kumusha mushure mekunge anyanyisa kutongwa naamai vake, zvekuti ndega ndakazosvika pakuboekana nazvo, ndokubva ndazongosimuka. Iye akabva ati bo, ndokubva azosara zvake achiwana umwe mukadzi. So many years later ndakabva ndazopinda zvangu muHarare, umo mandakazotanga kushanda samaid. Mukoma, munongozivawo kuti kana uchishanda samaid zvinhu zvinenge zvakaita kuoma. Apa amai avo vandainge ndichishandira vaita kundishungurudza mukoma, ndokubva ndazongonowirawo mumaoko evamwe baba vainge vachingogarawo munharaunda imomo. Ndikabva ndazopinda into my second relationship. Ndakati ndirimo murelationship iyoyo ndokubva ndazotanga zvekare kutaura nababa vemwana avo vainge vatouya kuno kuJoni. Ivo vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuJoni. Ndikabva ndati paribo, ndokubva ndazotiza mudhara uya. So ndakati ndatiza mudhara uyu mukoma, zvimwe kuda ndoshamu yacho yaMwari, because mudhara uyu first of all ndaiva ndiine pamuviri pake by the time pandakamutiza, ende pamuviri apa painge patova ne2 months kana iye ainge achitozviziva kuti nhumbu yainge yatobata. Saka ndakabva ndaba mari, ndakamubira mari mudhara uyu, because iye ainge aine zvigayo zvake zvekare, ainge aine zvimagaraji zvake kwaike kuchigadzirwa motikari zvekare nekusprayiwa motikari. Mukoma, ndakamubira mari zvekare ndikabva ndazotaura neumwe mukomana uyo ainge achimushandira, sezvo mukomana uyo ainge achida kuuyawo kunoku kuJoni. Ndikabva ndati iwewe ngatitengesei chimwe chigayo 1 chedovi chiya chekugaya dovi. Tikabva tazotengesa chigayo ichocho ndokubva tareiza mari yedu. Takati tareiza mari yedu ndokubva ndazotaura nemurume. Saka murume akabva ati paribo, but ipapo maybe ndo pandakareswa, because ndakazoti ndauya kuno nemufesi uyu chakazova chituko, because each and every time taingoti kungonetsana kudai, then iye murume aibva atanga kundituka manje achinditi munhu wako uyu wakadanana naye haukamu kuti unobva kuZim nemurume, it means kuti makatombodanana. Saka akazongoramba ongotocha muchinda uyu. Apa ainge atori mwana wechidiki zvenyu mukoma, ndaitokaona sikahanzvadzi kangu. Murume akabva andituka akanditi uri hure remunhu zvikati. Ndikati handiti taiva paseparation here? Murume akabva ati handichatokwanisi kukuda. Zvadaro ndakabva ndazotanga kufamba. Apa ndainge ndichizamawo kuti ndinge ndichigadzirisa imba yangu, because ndainge ndasitaka zvino. Ndikati zvino ndodii? Ndakabva ndazoudzwa kuti painge kuine vamwe madzibaba. Saka ndakazoenda kumba kwavo madzibaba ava, but chakangondibhowa pavari madzibaba ava ndechekuti kushandirwa nemunhu iye anotozviti ibachura, because ndakangoti ndichingonosvika pamba pavo madzibaba ava, chavakatanga kundiudza ndechekuti ivo vainge vari bachura. Vakabva vandonditi madzimai, kana mukazonzwa ndava kuti ndinoda kuti munge muchizopinda mumba tinge tichizopedzisa kukushandirai, zivai kuti ndiri bachura, because vazhinji munenge motyaka muchiti zvimwe kuda pane zvinenge zvava kutoda kutoitika. Madzibaba ava vakabva vazonditi ndinge ndichizovasiyira mafone numbers angu. Ndipo paya pandakabva ndazovasiyira manumbers angu, mukoma, ndakangoti ndichingonosvika kumba kudai message ichitopindawo ichitonzi nai madzimai, komafamba zvakanaka here? Kubva ipapo mukoma, pandakangoresponda message yavo, hana yangu yakabva yarova. But with time ndakabva ndazoona kuti murume uyu zvaatori devil, satani chaiye mukoma, because iye with time what I found is iye ane bhaketi rake. Bhaketi iri mukoma kuda ndo raakarombera here, but bhaketi iri rinongogara riine mvura. At that time pandakazongonyengereka ndikabva ndazotanga kugara
naye uyu murume uyu akazotonosvika kunondibvisirawo tsvakirai kuno mukoma bhaketi iri ndakabva ndanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichiribata, saka pose apa ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda rinenge riine pend, but mukoma bhaketi iri raiva neimwe mvura yainhuhwa so, ende mukati maro bhaketi mumvura imomo ndakabva ndaona kuti maiva nezvimapisi zvemapepa ainge akanyorwa mazita evanhu wose uyo ainge achiuya kuzobatsirwa naye murume uyu, whether uri murume kana kuti uri mukadzi, vanhu vose mukoma vaitongonyorwa mazita avo nesurname, uchingobuda chete then kachipenga kaya kanenge kaine zita then kachipepa kaya ako kanenge kaine zita rako kanobva katongokandwa mubhaketi iroro. Mukoma ndakati ndarivhura kudai rakaita kuburitsa umwe mweya. Munoona kuti mvura kana ikagara for a very long time yakangovharirwa so mubhaketi inenge yonhuhwa sei. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Kana iye hamene kuti akazviziva sei because ainge ari kubasa ndokubva atondifonera same time, but ainge asingashandi every day, aingoita izvozvi zvongofamba achingoshandira vanhu, ende ndo raanototi basa rake rinomuraramisa zvekutoti at the end of the day kana akanyatsokutobata macustomers ake munhu wekutoti anotobata zvimari zvekutoti within a short period of time mukoma munhu wekutoti anokwanisa kutosimudza motikari zvinhu, but vakadzi ndivo vanozongomukuvadza because anoda vakadzi zvisingaiti. Saka anongoti kana akangochiva umwe mukadzi anokwanisa kutanga kumushandisira minamato. Kana vari vemuno seava maSouth African vanobva vangotanga kungokwezvewa nemari obva atanga kudanana navo vakadzi ava, ende anoita sekunge ane addiction yekutongodanana nevakadzi vevanhu. Handina kana kumbogara ndakamubatira mamessages ekuti anenge achingotodanana nawo zvake nemukadzi atongori normal who is single, but vakadzi vose avo vandakamubatira mamessages vainge vari vakadzi vevanhu. Mukoma ipapo pandakangoresponda message yake ndichingoti maita henyu basa madzibaba, ndatosvika pamba ndava kutoda kutobikira munin'ina wenyu nekuti vatova munzira vachibva kubasa. Ndo pandakangonzwa hana yangu ichirova, ndaita kubvunda mukoma ndikashaya kuti ko chii chiri kuitika kwandiri. Ndo pandakangopindwa nemweya muupenyu hwangu hwose mukoma, kunyange ndakamboita zvivi but ndainge ndisina kana kumbogara ndakapindwa nemweya wekuti ndinge ndichizvitambisa sikarudzi yangu. At that time ndakanzwa sekunge mumuviri mangu mainge mava neimwe energy yandaifanira kuti ndinge ndichiburitsa mumuviri mangu, and brain dzangu dzikabva dzatongondiudza kuti kana ndikazvibatsira ndikanosvika pakunoproducer ndichizvibatsira ndoga energy iyi inobva yabuda. Ndakati ndapedza kudaro mukoma pfungwa dzangu dzainge dzangova pavari madzibaba ava. Kana mumba mabatiro andainge ndoita murume, even though tainge tongogara tichitukana, but ndainge ndomubata chicoward chiya chekuti kana newewo handina kana basa newe. Mukoma nashi ndakabva ndazongosvika pakudzingwa nemurume. Ndakati ndichingonodzingwa nemurume kudai, munhu wandakafonera vainge vari ivo madzibaba, ndichichema ndikati ndadzingwa. Vakabva vatonditi don't worry, rega ndihaye motikari. Vakabva vahaya motikari madzibaba vaya, ndokubva tazosangana somewhere else. Ndikabva ndatotorwa ndikaenda kulocation uko kwavainge vachigara, ndokuzototanga kwandakazotoita kugara navo madzibaba ava. Ndakati ndatanga kugara naye murume uyu, ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti vaiva nekamwe kabehavior ikako kainge kari very funny, kuti makuseni paya vanhu vasati vatanga kufamba vaibva vamuka ende vaitoseta alarm mukoma, ende alarm iyi yaindisvota sei because each and every day kuma 4:45 alarm iyi ndopa yainge ichirira. Vobva vamuka vobva vatotora bhaketi riya vobva vanorisiya panze, ende vaiti kana vaswera pamba ivo vaiswera vachingobvisa bhaketi iri kuti ringoramba riri mumumvuri. Ii ndaipinda bhizi mukoma because ndakabva ndatoudzwa kuti bhaketi iri masikati ose rinofanira kungogara riri panzvimbo yekuti rinenge risingarohwi nezuva. Saka painge paine umwe muti ndaitotaimira ndichiona kuti iko zvino mumvuri wemuti uyu wava nechepakati, ndobva ndanoisa bhaketi iroro. Then usiku vaizoti paya pakunenge kwati zii vanhu vose vapinda mudzimba vaibva vazonotora bhaketi riya vobva vadzoka naro mumba, until one day mukoma pandakazongoti ndikuda kuona kuti what is going on nebhaketi iri. Ndokubva ndavhura paya ndikabva ndanzwa rimwe zimweya rakabuda
ikapindamo mukoma, mvura inonhuhwa kana ikagara iri munzvimbo mekuti inenge yakangovharirwa mukoma. Ndikabva ndaona kuti mainge muine zvimapisi zvezvipepa zvainge zviine mazita evanhu. Zvimwe zvainge zvava kusatombooneka, but zvitsva zvacho ndo zvainge zvichiri kutooneka, kutoti waikwanisa kutoverenga kuti iri izita ranhingika iri, ende vainge vatori vanhu vekuziva, vamwe vavainge vachienda navo kuchechi kwavo mukoma. Nezvose zvimwe zvandainge nezvimwe zvose izvo zvandainge ndichimbosangana nazvo zvakazosvika pakundibhohwa. Ndikabva ndangozviudza kuti murume uyu ihure uyu, regedzai ndinge ndichisiyana naye. Ndikabva ndazowana hangu basa ndikatanga kugara somewhere else, kuzonosvika inini nemurume wangu tichizotanga kuita manegotiations. Nanhasi uno tigere zvedu tose takangozviudza kuti ngatichengetei vana vedu tiri pamwe chete. But izvi ndo zvandakambosanganawo nazvo mumijolo iyi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvandakasangana nazvo izvi mumujolo. Akomana ka yo zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi bucket rinogara mazita evanhu, kungonobatsirwa chete pamba pavo madzibaba ava. Ameno hako, zita rako rinobva ranyorwa robva rakandwa mubhaketi. Nai ungasaita mhasuru kuti makuseni kumakota to 5 unomuka uri chahwiriri uchimhanyidzana nenguva, wobva wanosiya bhaketi panzvimbo yekuti rinenge riri pamumvuri. Time unoshifta zvekare bhaketi riya uchiisa pamumvuri. Hanzi ndakapinda bhizi navahanzvadzi vedu usiku zvekare, wotaimira paya kana vanhu varara, then wobva wazoisa bhaketi riya mumba. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava, kana uine zvimwewo zvawakambosangana nazvo, zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinongokunetsa kuti asi paya chii chakamboitika, chandakaona chaichi chainge chiri chii. Please come to my inbox and tell us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashi, confession yangu yakamira sekudai so. Ndikuda kutangawo kabusiness kangu mukoma, but kabusiness kangu aka kari very risk. Mari nditori nayo, because zvaizvezvizvi mari yandiinayo inokwanisa iyo kuita $4,000. Zine mukoto wangu wandakawana wekuti ndinenge ndichitenga goridhe rangu clean ball ndobva ndazonoritengesa kunze kwenyika. Zvino mukoma, chikumbiro changu ndechekuti nhai kune kwamunozivawo here kwekuti ndinokwanisa kuenda ndikanoromba, because handidi kuti kamari kangu aka kandakabata kange kachizonyura. Ndinoda kuti ndinge ndichizozvisimbisawo. Yes, I know kuti kune vachati wava kutoromba iwe, ndichiuya pano ndinoziva zvandinoda. Hongu I am willing kuti ndinge ndichiromba zvangu, so that ndikwanisewo kuzovawo nemari. Upenyu hwacho hwandinorarama hongu ndinokwanisa kuraramisa mhuri yangu, but ndiri kufila as if pane rimwe level iro randakangoseterwa naMwari, ndikabva ndanzi kunyangwe zvodii iri level iri handifi ndakaridarika. Saka ndiri kudawo kubatsirikana, kana kunyangwe zvikanzi ndichabatsirwa naSatani kuti level iroro randakaseterwa naMwari kuti ndisaridarika ndinge ndichiridarika. Aiwa, handina kana basa nazvo. Kana kuine vanozivawo kwekuti ndinokwanisa kuenda ndikanobatsirikana ndikapihwawo mishonga yekuti ndinge ndichizozvisimbisa mukuzonotenga goridhe umu ndichinoritengesa, ndisazobirwa, ndisazovharwa, zvose zvandinenge ndichibata nemaoko angu zvinge zvichizova zvakakomborerwa. Uye handinei nekujaja kwenyu, chandiri kungoda madirections chete. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Hanzi handinei nemajudgments enyu, chandiri kungoda chete ndikuda madirections. Kana muchiziva hanzi zvakangooma hazvo, hanzi ndibatsirei kana kuine anoziva kwekuti ndinokwanisa kuenda ndikanoromba muri muno muZimbabwe. Aiwa, ndiudzei. Ndafunga kuti ndinge ndichienda kunotenga goridhe. Ndine mukoto wangu wandakabata, zvekare ndine mukoto kunze kwenyika kwandine ndichizoenda ndichinotengesa goridhe iri. Saka ndikuda kutanga ndambozvisimbisa spiritually. Zvakangooma hazvo vedwe. Zvino $4,000 iyi hakuna here mamwe mabusiness ideas ekuti munhu anokwanisa kuita?
please tell me what you think in the comment section. Kana kuine business ideas amunoziva ekuti mukoma vedu ava vanokwanisa kutoita nemari yavo zvinhu zvavo zvikatoendeka vasingazosacrifice mhuri yavo, asi hanzi handinei nazvo, zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe. Varoi variko mukoma. Inini ndakaenda kumusha. This was last year muna September. Saka ndichienda kumusha last year muna September. Ndakatongoita sekunge ndainge ndatongodanwawo because mumhuri makangokaruka maitika funerals maviri. Pakatanga paitika funeral. This was muna July. Then September zvekare umwe akabva azoshaika. Zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichidzokera kumusha, but pandakadzokera kumusha murume akabva azosara because tainge tichiri nezvikwereti izvo zvatainge takambokoromora apo patainge takaenda kumariro the first time around, sezvo tainge takatotarisirwa kunze vejoni ndo vachabatsirana, saka takabva tatorawo mari yezvikwereti zvimbadzo izvi. Saka murume akabva azoti saka inini chimira ndinge ndichizosara ndichipedzisa chikwereti kuti mukoma December uyu ndakatotadza kutoenda kumusha, nanhasi uno ndichiri kutotadza kureiza mari yekuti ndidzokere kumusha kuti ndinge ndichienda kunotora passport zvayo mukoma, ndiri kutoitadza kunoitora passport. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakati ndaenda kumusha paya sisi ndokubva tavachema, sisi tikabva tavaviga. Then sisi vangu ava vainge vachigara zvavo kune imwe village, but kuma areas ekwedu uko kwavainge vakaroorwa, saka ndokwavakangovigirwa ikoko pamusha wavo. Then ndakazoti one day mushure mekunge sisi vatovigwa, saka takazongosarawo takangogarawo sevehukama, but tainge tisisina kuwanda. I think kuti panguva yacho iyoyo maybe tainge tisingatombosviki 20. So nerimwe zuva mukoma ndainge ndichitotaura nemurume wangu pafoni, so ndakabva ndabuda panze ndokubva ndatanga kutaura nemurume wangu pafoni. Ndakati ndichitaura nemurume wangu kudaro ndokubva ndangotarisa so, because ndakangonzwa something chakangonditi tarisa uone mumuti uyu. Saka kunze kwechivanze chesisi vangu kwainge kuine rimwe zimuti remusasa rainge rakareba, saka zuva rainge richangobvawo mukunyura zvekuti kunze kwainge kuchiri kwakachena. Ndakati ndakatarisa kudai ndopandakabva ndazoona zizi mukoma. Zvandakaona musi iwoyo handifi ndakazvikanganwa, because zizi iri rakabva rashanduka rikabva razoita vamwe bamunini vangu. Zizi iri rainge riri pamusoro pemuti, rakatanga riri zizi ndokubva razoshanduka ndikabva ndatoona kutoti kuinga wani vainge vatova bamunini vangu ava mukoma. Havana kana kuzombotora more than 2 minutes ndikabva ndatovaona bamunini vachitosimuka vachibuda mukitchen umo mavainge vagere, ndokubva vatanga kufamba vachiti ivo vainge vachinzwa mudumbu. Mukoma vakatopfuura nepandainge ndigere, vakabva vatoita sekunge vainge vachindizivisa kuti ivo vainge vachinzwa mudumbu. Vakatoti mwanangu, ndinonzwa mudumbu ini. Nini ava vakazobuda pagedhi ndokubva vazotanga kufamba. Kuti vakazoenda nepi handizivi, but vakazogarako kuchisango mukoma I think kwe 1 hour, zvekuti vakomana vakazototi imi mudhara uyu haasatemwa nenyoka. Vanhu ndokubva vazotora matochi paya vakabva vazonotarira bamunini, but ivo vakomana vakati hanzi vakangoti vachingobuda gate bamunini vakangonyuka from nowhere. Ndo zvandakasangana nazvo izvi mukoma. Dzimwe nyaya dzacho dzinotondityisa kuti ndinge ndichitaura nezvadzo, because vana ava vabamunini vamwe vacho tigere navo kuno kujoni, but unongoona kuti malevels akasiyana. Munenge muchitongoshanda masame mabasa iwawo amunenge muchitongoshanda, but unotongoona kutoti zvavo zvinenge zvichivaitira, but iwewe unoita sekunge yako mari unenge uchitongoti kana ukatambira kudai unobva watofidha Zimbabwe yose nekamari kako, because kamari kako kana ukangokatambira sanhasi pasina kana 3 days kanenge katopera. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakaona zizi iri rikabva razoshanduka rikabva razoita bamunini vangu vakashanduka vakaita zizi akomanaka. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana uinewo zvawakasangana nazvo, please feel free to come to my inbox.